Panguva ino hazvina kumira mushe. Tiri kuona kuti nhau dzeresignation dziri kungotendera dziri kungotaura kunzi aiwa tsamba yatonyogwa hakuti kumarumors kuri kunzi aiwa pane biggest resignation yatorongwa panguva ino yekuti anytime aiwa mugona kutonzwa kuti vice president vari pasi. Sanapinda mashoko anobuda nyora panapa kuti subscribe like on the bell kuti enda paindo X mobuda muchinzi big resignation coming up anytime in Zimbabwe. Dilemma on who will replace him because of unity accord agreement. Mashoko anobuda nchitaurwa panapa tinoona kuti vanhu vanosuggesta zvakasiyana-siyana padhe munhu achauya achiteka from the VP aiwa according to rumors vari kunzi aiwa tsamba yave kuresigna aiwa yatiwa in place. Panapa topinda vamwe vanobuda nyora chiti Mohadi I think they will find another low key zero influential no Ndebele guy probably deployed somewhere around the world to replace him. Just for sure, kunzi we are respecting the unity accord. They will never chip in an active, clever Ndebele guy. Domashiko anotogone momwe. Vanopinda achiti probably Mudenda. Mo anopinda achiti if Mohadi goes, more generals in the presidium is not the answer. The army generals have not demonstrated any evidence that they care about Zimbabwe citizens. They are in it for themselves and for ZANU-PF. ZANU-PF must go. Mashoko atiri kuona kuti vanhu vari kupa aiwa maviews avo pamusoro pay the biggest resignation rekunzi aiwa panguva ino VP Mohadi aiwa vanogona kuti aiwa ndauda unozora kutaura vakatotaura kudhara but the letter inogona kuzobuditsiwa aiwa to be publicized kuti aiwa with immediate effect or as of what date aiwa mukuru vakunozorora zvavo. Mbotidza mafundo enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi aiwa ndiani wamukafunga kuti angareplace akati ndiani wamungada. Pina comment section medu dze mafunguro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.